Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi muvigewo chitupa changu mukoma, maswera sei veukama, ndanetsekana ndiri murume akamboroora zvikabva zvanetsa, tikabva tasiyana naamai vemwana wangu. That was in 2016. Then ndakazoenda kunze kwenyika. Gore rakazoti rapera muna 2020 ndokubva ndazosanganawo neumwewo ndokubva tatanga kufambidzana kusvika muna 2022 December ndikabva ndaenda ndikanorora, asi iye ainge akandiudza kuti haana kana kumbobvira aroorwa. Ainge akandiudza iye kuti ane mwana wake 1. Takagara zvedu takadaro, but ndakazonzwa kuti iye aitova aine vana vake 2 ainge akatomboroorwa. Nhai vedare, I am so disappointed. Ende ndasvika pachikamu chekushaya meaning yeupenyu. Ndoitawo sei veduwe, mukadzi uyu ndainge ndichimuitira zvese kubva tichitanga kufambidzana. Vedare, that is a message yandakatumbidzirwa namukoma vedu. Ngativapei counseling mucomment section. Depression is for you. Regai tibva taenda pamessage yedu inotevera. Hanzi, hello good people, inini I am 25 years old. Are there any single mothers out there vangandipawo an assurance kuti zvinozoitawo right? Inini I have given up life. The only option that is left for me is prostituting. My contract ended 9 months back. Since then I've been applying for jobs, pasina kana respond. I am slowly sinking into depression. I have a 3-year-old child. Ndiri kurwadziwa kuti ndinodhampa mwana uyu kuna baba vake. Vedare, please let us try to give assurance kuna vanzvadzi vedu kuti everything is going to be okay. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, mukoma, foni yangu iri kuramba kurekodha. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai so. Inini ndiri mukadzi ane 37 years. Ndakamboroorwa, ndanga ndiine 21 years at that time kune imwe nzvimbo iri kumasvingo. Nemurume uyu takasanganawo kune imwe nzvimbo. Ndokubva tatorana, ndokubva ndaita pamuviri. Pamuviri paya pakazoti pava ne5 months ndokubva taenda kumusha kwake, ndokubva ndanogamuchirwa ndikagara. Asi kutanga musi wandakasvika mumusha umu, mazamu angu akabva atanga kubuda mukaka kusvikira ndazonozvara mwana wangu mukomana. Takati tagara mumusha umu, asi vanhu ava havana kana kumbonondirevawo kwahama dzangu kusvikira mwana uyu azoita 6 months akati azvarwa. Saka murume rimwe zuva akabva ati, ndine nyaya yandinoda kukuudza. Ndikati, inyaya ye? Iye akabva ati, unoona amai vangu ndivo vanoziva nezvekubuda mukaka kwawakaita mumazamu ako kubva paya pawakasvika panapa. Amai vangu vanoroya. Saka ndakangoti ho, ndokubva ndagara zvangu. Saka vamwene vangu ava vainge vachiwirirana nevamwe amai vemukadzi uyo akazoroorwa nemurume wangu. Veduwe, ndiri kurwadziwa. Mukoma, ndinodawo vangandibatsirawo padambudziko rangu. Now ndatokura, ndatova ne37 years. Handina kana umwe mwana, handina kana kuzomboita zvekare chinonzi mwana from 21 years. Mwana wangu uyu wandainge ndazvara ipapo akangotanga kuchema. Ainge atova ne6 months. Akatanga kuchema kuri kuseni kusvika manheru akabva atoshaya. Mwana uya akati ashaya, vanhu vaya manheru vakabva vati, iwewe chirara kuseri kuya kunenge kuine mwana uya. Ivo vakabva varara zvavo panze. Kuseni vakamuka vamwene vangu neshamwari dzavo vakabva vatora mwana uya. Vakati, iwewe hauende kumakuva, kunongoenda chembere chete. Saka vakabva vaenda vakanoviga mwana uya muGadheni Mavo. Ini handina kuenda kunoviga mwana wangu navo, vakangoenda vari vega. Ende mwana uyu vakaenda kunomuviga huri usiku. Ndipo pavakazoti kumuzukuru wavo akanga ari grade 4 at that time, vakabva vati kumuzukuru wavo uyu ainge ari grade 4, enda unoratidza munhu uyu patakaviga mwana wake. Saka inini semunhu ainge ari mudikiwo panguva yacho, handina kuziva kuti iri rainge ritori dambudziko randainge ndapiwa iri. Ndakaenda nemuzukuru uya wavo, takati
tava kusvika kumaghadheni kuya, iye akabva ati, gogo vandiudza kuti ndisasvika, asi mwana wenyu akavigwa arimo mumabhanana umo. Saka inini ndainge ndichirwadziwa nemazamu angu semunhu ainge abva mukufirwa nemwana ainge achiri kuyamwa. Vedu weka manheru acho vanhu vakabva vatoenda vachiti mwana mucheche haavunganigwi, taakuenda, vachibva vatoenda. So vamwene vangu vaya vakabva vatanga kuti kwandiri urongedze hembe dzako because unokwanisa kuzotofirawo pano. Varoyi vemuno vaitoda kuti iwewe unge uchifa, but zvakaramba. Iwewe semunhu wekuti hatina kana kumbogara takureva uye hatizivi kwaunobva, saka iwewe chibva pano chienda kumusha kwako. Hama dzangu zvainge zvakaoma hazvo. Izvezvi handitombozivi pakavigwa mwana wangu. Nyaya yavapo ndeyekuti ndakazoroorwa zvekare, asi mimba haichabati. Kuvaprofita ndakamboenda, kun'anga ndinofamba, ndadya mishonga yese yese, miteuro yese yese, mumagroups aya emaremedies ndadya zvese zvese mukoma, asi nhumbu yaramba kutobata zvachose. Zvinongonzi mwana wangu uya akafa, akarariswa zvakaipa. Ndodii ndibatsireiwo 14 years ndiri mumba, but nhumbu yaramba. Handichazivi kuti ndoita sei. Murume wangu ainge akandiroora panguva yacho pakavigwa mwana uyu. Iye ainge asipo, ainge ava kutogara kumusha kwemukadzi wake wechinumber 2 waari kugara naye nawo. Mukadzi uyu, amai vemurume wangu naamai vemukadzi wake vainge vatori mabest friends zvekuti ndaiti pose pandaitanga kunetsana naye vachidanana kudaro, amai vemurume wangu vaibva vatanga kunetsanawo neni vachiti ndakakuudza ende usanetsana nemunhu uyu nekuti unoroyiwa. Amai vake vanoroya. Saka inini nekuda kwekuti panguva yacho ndainge ndichiri mwana mudiki uye nekurwadziwa, ndakabva ndaenda kuya ndokubva ndatanga kurwa nemutevedzani uya. Amai vacho vakabva vatanga kutotaura kuti iwewe uchaenda chete, uye mwana wako uyu haasviki musi wechitatu achiri mupenyu, anotofa chete. Saka iyi ndiyo nyaya yangu. Ndiri kungodawo vanogona kundigadzirawo kuti ndikwanise kuitawo mwana mumwe chete zvake. Hama dzangu, mwana wangu akafa achiri mucheche, akavigwa pandisingatombozivi, ndikabva ndatodzingwa mangwana acho makuseni. Vamwene vangu vakamukira neni kuseni vakabva vatoenda neni kuchiteshi. Kubva ipapo kuenda kumasvingo yainge iri $2 ndiyo yavakandipa chete. Kuzobva ipapo ndakapinda mubhazi raienda kuBay Bridge. Ndainge ndiine paperbag rangu raiva nendiro dzangu set imwe chete netuhembe tushoma. Saka munzira ndainge ndichingochema. Driver ndokubva andibvunza zvekare, mazamu angu ainge akazvimba. Pandakabvunzwa ndakabva ndarondedzera nyaya yangu yekuti ndainge ndafirwa ende ndikabva ndadzingwa. Ivo vakabva vati sorry vatete. Akabva atoudza kondakta kuti uyu ngaasabhadhara kusvika kwacho kwaari kuenda. Apa ndainge ndatombotenderera ndichitengesa set yemaplates angu, but zvakaramba kutengwa. Vehama, ndiri kungodawo rubatsiro rwekuti ndikwanise kungoita pamuviri, kungoitawo zvangu mwana umwe chete zvake. Vedare, iyo ndo nyaya yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu out there. Kana kuri kunzi kune uyo munhu anozviti iye anogona kupedza nyaya idzi, please inbox me tuone kuti sisi vedu ava vangabatsirikana sei. Please inbox me. Ngativabatsirei zvekare nemadirections in the comment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Makadii mukomana Ashe, ndinokumbira kuti muchinje voice rangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndakaroorwa, ndiri mukadzi akaroorwa, ndikaita mwana wangu mumwe chete. Tagara nemurume wangu, zvekushanda zvaita zvichinetsa, akamiswa basa. Saka paakamiswa basa takanogara kumba kwatete, hanzvadzi yaatezvara. Tagara kumba kwatete hanzvadzi yaatezvara. Bamunini munin'ina waatezvara vaigarawo kumba kwatete ikoko. Saka pakugara tese kwataita ikoko, pane zvandakaona atezvara vangu vachiita mwana wangu. Apanga achiri mucheche mwana wangu musikana. Saka pane room yava iri spare. Saka vanhu vese vanga vabuda. Inini ndinda handiripo, mwana wangu ari muspare mayo ndoma ndaichinjira, ndoma ndairara nemurume wangu, ndoma tatakapirwa tichirara. Saka ndakati mwana wangu ndichimuchinja napkin,
ndakasiya asina kupfeka, ndichibva ndabuda panze ndichinotora rimwe nepi kuti ndiwe ndiuchinje mwana wangu. Asi ndakazoona atizvara vangu vari atizvara vangu munin'ina vaatizvara vari pamwana wangu vachimudira bute panhengo yake, hameno zvavaitaura. Saka ndinokumbirawo kuvhunza kuti zvinorevei mukomana ashe. Ndoda kuteerera kuma comment section tinzwa kuti zvinorevei kuona atizvara vachidira bute pamwana wangu panhengo yake, mwana mucheche vachitaura zvavaitaura. Pandakapinda mumba imomo ndakasvokongovasandudzira ndakanhonga mwana wangu ndakaridza tsango. Zvinova ndizvo zvinondishungudza pamwana wangu. Dzimwe nguva anorwara mamudzi atomusikana muhope pazvino, asi ukaona zvaanoita zvacho handitozvinzwisisi. Ndinokumbirawo kuti ndichateererawo macomment section achataurwa nevanhu kuti ndoita sei mwana uyu handitozvinzwisisi zvaanoita, kuti akamira sei, dambudziko raainaro. Ane dambudziko akada kungotiziya, akada kungoita handitozvinzwisisi. Ndibatsireiwo, ndinotedzera macomment section ndichateererawo ndoona kubatsira. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Kunze uko vanhu havasi kuzorora. Ini ndinofungidzira kuti idzi dzinokwanisa dziri mhiko chaidzo dzainge dzichitoitirwa mwana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nganzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini mukoma atezvara vangu ende nditori sure kuti ndivo vakaurayisa tete vangu, ende tete ava dambudziko ravapo nderekuti ivo vari kumukira inini. Ndiri mukadzi akaroorwa, nditori nemhuri yake. So zvakaitika ndeizvi, takati tashanya kumusha uko kwaingogara kuine noise. Vamwene vangu navatezvara vaigara vachingoitirana noise. Saka musi watakasvika ndakaona ndega kuti tete vainge vari pamusha ipapo vainge vachirwara zvainge zvitori serious, but vatezvara vangu vaisamboita kana hanya nazvo. Usiku ndakaenda ndokubva ndanotanga kutaura natete muimba yavainge vakarara kuti konai tete, kochii, why muri kurwara zvakadai so, komamboendere kuchipatara? But ivo vaingoti ndine zvakawanda zvekuti nditaure, asi wacho wekuudza handina. Ndikati tete taura ineni, but tete vairakidza kuti vane zvakawanda zvavainge vachida kundiudza. Pavakada kutanga kutaura ndakanzwa sekunge mune mhepo yakapinda mumba imomo. From there tete vakabva vatotadza kutotaura zvachose kusvika zuva ravakazofa. Vakangotanga kushoshomera izwi vachirakidza kuti pane chinhu chainge chakavadzipa pauro pavo. Tete vaya vakabva vatanga kungoyeredza misodzi. Ininiwo ndikabva ndatanga kuchema nekuti handikwanisi kuona munhu achitambura ende achichema. Yanguwo misodzi inobva yatanga kungoyerera. Saka pavakaona kuti neniwo ndainge ndava kuchema, vakaita zvekunditswinya paruoko vachidzungudza fesi yavo zviya zvekuti usachema. Ndokubva ndapukuta misodzi. Sezvo nguva dzainge dzafamba, inini ndakazobuda ndava kuenda kuimba yataishandisa iri imba yekurarira kana taenda kumusha. But ndakati ndichingobuda ndakabva ndanzwa zvekare imwe mhepo yakaita sekunge yainge yabva neni mumba imomo, yakaita zvekuvhuvhuta. Inini ndainge ndakamira padhoo nekuti ndainge ndakamirira kamwe kamuzukuru kairara natete mumba imomo kachipota kachitarisa tete kuti vari right here. Saka panguva yacho pose pandainge ndichitaura natete, kamuzukuru aka kainge kabatirwa nehope. Saka ndainge ndamumutsa kuti uya ukiye dhoo inini ndikwanise kuenda kunorara. But zvazvakaita mukomanachi ndezvekuti pakangoita imwe mhepo yakangosimuka pacho painge pakarara tete. Pandakatocha zvekare ndichitarisa painge pakarara tete, ndakatoona kuti mhepo iyoyo yainge yaita zvekuwaranyura magumbeze ainge akafugiwa natete. Tete vakatosara vasina kufuga kana anything. Mhepo iyoyo ndokubva yabuda mumba muya, ndokubva yaenda pachivanze zviya zvinoita chamupupuri. Ini ndakarohwa nehana ndokubva ndamhanya ndakananga kurumu kwandainge ndichirara ini nemurume wangu. But ameno kuti chii chakaitika, nekuti ndakazoti ndava pakati pechivanze ndakangokaruka ndatarisa kumabedroom kwainge kuchirara baba naamai. Ndakaona rainge rakaita kunge zizi, but rakati richinomhara pasi ndokubva rashanduka rikabva raita munhu. But munhu uyu ainge akaita kunge zizi, akaita kunge munhu panguva 1. Munhu uya ndokubva apinda mubedroom rana baba. Zvinhu izvi zvakandivhundutsa zvekuti ndakanopinda murumu mandairara inini nemurume wangu ndiri speed. Iyewo murume wangu akabva atoshamisika zviya zvekuti aifungidzira kuti maybe matsotsi ainge apinda mumba.
Saka pandakapinda ndichimuudza kuti pane zvinhu zvandainge ndaona panze, chakandinetsa ndechekuti iye akabva atanga kutondituka kuti iwe nyarara mani, hauzivi here kuti kana ukaona chaunenge waona usiku, zvinhu izvozvo hazvitaurwe usiku hwacho, zvinozotaurwa mangwana acho. Ndokubva tarara. But inini mukoma, hope hadzina kana kumbogara dzandibata zvachose, nekuti panze ndainzwa kuti pane zvinhu zvakangorara zvichitenderera pachivanze usiku hwese, ende zvinhu izvi zvaita noise. Saka kuti ndirambe ndichingomutsa murume wangu munhu ane hasha zvekuti ari very short tempered. Saka ndakatya kuti ndinge ndichimumutsa because iye airakidza kuti pazvese zvainge zvichiitika panze murume wangu hapana kana chaaimbonzwa, ainge achitoridza hake ngonono. But inini mukomanashi ndakatadza kurara zvachose. Mangwana acho makuseni ndakazotoita zvekumutswa nemurume wangu achiti tarirawo kuti watangirwa naamai kumuka, chitongomuka wotoenda kunobatsirana navo kutsvaira, nekuti panze tainzwa saundi yekuti pane munhu ainge achitsvaira pamunhanga. Ko munhu ainge achitsvaira nguva yese iyi vaisava amai, but vainge vari vatezvara vangu, ende vairakidza kuti vainge vatomuka kana zvekuma 5 kana kuti kuma 4:30, nekuti munhanga wacho wakakura mukoma, zvinotoda at least maybe an hour kuti ukwanise kupedza kuutsvaira. Pavakandiona ini ndakabva ndavakwazisa, but vakabva vangokanda mutsvairo uya pasi ndokubva vatofamba vachienda kubedroom kwavo. But kufamba kwavaiita vaiti kana vakafamba vocheuka, vakafamba vocheuka, vakabva vapinda mubedroom mavo. Inini ndakabva ndangodzokera mumba. Kana murume wangu kuti ndimuudze nemashort temper ake anogara achingondiitira zvakabva zvangondiremera, ndokubva ndangogara zvangu paya. Handina kana kumbogara zve5 minutes ndokubva tatonzwa vatezvara vava kudanidzira vari panze. Vakangoti, vakomana mukai musunge ngoro, tete vaendeswe kukliniki. Saka patakanzwa baba vachitaura mashoko iwawo, takabva tangobuda takananga kuimba kwainge kuchirara tete, but ivo vatezvara vakabva vatodzokera kubedroom kwavo. Chakatinetsa ndechekuti takati tanosvika pamukova werumu yainge ichirara vatete, ndokubva taona kuti chaini yainge yakatokiwa nemukati, zvaitorakidza kuti tete nemuzukuru vose vainge vasati vamuka. Ndokubva tanuka paya, ende muzukuru akatotora nguva achirakidza kuti ainge akatorara. Takapinda muya ndokubva tatoona kuti tete vaisatomborakidza kurwara zviya zvekuti vairwara zviri serious, but vatezvara vakabva vaita pikerere yekuti tete ava vange vachiendeswa kuchipatara. Saka takabva tatanga kugadzirira tiri inini, murume wangu, VaMwene neumwe muzukuru ainge ari mukuru pamba ipapo. Saka mukomanashi, iniwo semuroora, kubva zvandainge ndakapinda mumusha umu, pane zvimwe zvinhu zvandainge ndakanotisa, sekuti vatezvara vangu vaiti kana vakangobuda panze vakagara panze vachiita sekunge vanoverenga newspaper iroro mukomanashi, ameno kuti ndera 1990 ani ndere kudharadhara zvekuti unoona kuti newspaper iri rasakara. But vaingoti kana vakangobuda panze vakabata peni yavo, ameno kuti zvii zvavanenge vachinyora munewspaper panguva yavanenge vachiverenga. Kana vakangodaro hapapere kana mazuva unobva watonzwa kuti mumhuri munenge matoitika rufu, ende ndo zvakaitika musi uyu, nekuti takati tapedza kugadzirira tava kutobuda natete vaya vainge vachirwara. Saka tete ava vainge vava kusagona kufamba, tainge takavaradzika mungoro. Tichinobuda tete vakabva vatanga kugomera, nekuti takasiya vatezvara vangu vakatogara pacheya yavo vakabata newspaper ravo, ameno kuti zvii zvavainge vachinyora munewspaper ravo. Tete vakangotanga kugomera vachiti, mwana waamai vangu, ndozvawafunga here mwana waamai vangu? Kana zviri izvo hako zvawafunga, chiita hako nekukasika, nekuti watambudza mweya wangu chindisunungura, mwana waamai vangu. Ameno kuti chii chakangoitika, nekuti pachivanze pakabva paita chamupupuri ichi chakabva chaenda chikanotenderera painge pakagara vatezvara vangu. Ivo vakabva vasimuka vakabata newspaper ravo ndokubva vadzokera mubedroom mavo ndokubva vavhara door. VaMwene vangu vakangotarisa murume wangu vachirova maoko avo vakati, mwanangu, uri kuzviona ka zviri kuita baba vako? Dambudziko riripo mukomanashi nderekuti murume wangu akandiroora, haadi kana kumbonzwa anyone anongoshoropodza baba vake, nekuti ipapo akabva atokanda amai rafu, akabva angoti amai, ini ndisiyei, kana muine zvamunonetsana nababa musandipinza munyaya dzenyu dzamunonetsana nababa, munoda kuti ndikutongei sei imi nababa, mese muri vabereki vangu. Ndokubva anyarara. But mukoma takangoti tati fambei kadistance kadiki, tete ndokubva vatongoshaya tiri munzira kuenda navo kukliniki. Takazotosvika kukliniki, but munhu ainge
ainge atofa kare mukomanashi. Dambudziko razondiunzawo pano mukoma nderekuti tete ava ndinovarota vachinetsana nemwana wangu mukomana firstborn. Mwana wedu uyu takamutumidza zita rakafanana nevatezvara vangu, saka kuhope uku ndinoona tete vachinetsana zviya zvekutoti vanenge vachitoda kuuraya mwana wangu uyu mukomana. Now pane zvimwe zvekare zvinoitika zvekuti kunyange ndikazama kuudza murume wangu iye anongondita rafu. Like recently pane patainge takatorara titori mubedroom ine nemurume wangu, amene kuti chii chakangoitika pandiri ndakangonzwa kuti chingovhura curtain. Saka pandakavhura curtain ndakabva ndaona munhu kuti mve, but munhu iye ndakabva ndaona kuti munhu wandainge ndaona ainge aine chimiro chakaita sechava tete vangu. Mwana wangu uyu mukomana wandiri kutaura nezvake mukomanashi now ari grade 6, but ava nedambudziko rekuti anongokaruka ava kutiza. Kana ukamubvunza kuti ko uri kutizei, iye anobva ati ndaona tete vanga vachida kundimhanyisa. But mwana wedu paanosangana nedambudziko iri kana akataura kuti ndo zvaari kusangana nazvo, baba vacho vanobva vatoita hasha dziya dzekuti vanenge vachitoda kumurova. Please muri yeZimbabwe ndiadvaisewo kuti ndoita sei, ko wai tete ava vari kundishungurudza kuhope dzangu, ininiwo ndingoriwo mutorwa. Zvinoitika here kuti munhu unokwanisa kupfukirwa nemunhu wausina kana kumbogara wauraya? Please ndibatsireiwo mukomanashi, handisisina kana zororo. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ya zvakangoma hazvo vedu we, vakabva vatumidzira imwe meseji vachiti saka hanzvadzi dzangu ndakazodziudza zvese zvandiri kusangana nazvo. Ivo vakabva vataura nemukwasha wavo vachida kuti tinge tichigara pasi kuti tione kuti tozvifambisa sei. But murume wangu akabva atumidzira vanatsano vake meseji yekuti mava kuda kundigarisa dare here pamwana wangu. Mwana uyu handiti kwamuri atori mutorwa, asi dai kwakuri kunzi ndanetsana nehanzvadzi yenyu kana kuti ndarova hanzvadzi yenyu, ndaibvuma kugariswa dare nemi, asi hamungakwanise kundigarisa dare paropa rangu. Dare ndo meseji zvekare yakabva yatumidzirwa navahanzvadzi. Ya kunze uku kwakaoma vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Ndichadzoka zvekare nechimwe chirongwa munguva inotevera.